Ndikati pane vanoti zveun'anga nehuroyi hwakada kuoqondana pakuti n'anga zvinoitwa ngemuroyi nen'anga dzinokona kuzviita, dzinokona kuuraya, dzinokona kutumira zvipfura. Topasiyanisa sei pazvipfura zvevaroyi nezvipfura zven'anga? Right, ipapapo mabvunza mubvunzo wakanaka. Ndozvandati un'anga huri pakasiyana. Zvakafanana nekun'anga kwakune madepartment, zvafanana kumadhokota, kune madepartment, kuna dentist, kuna kitiket, kuna nedo zvake. Saka ukazvida kwadhokota, ndingati ai zvode dhokota ningizvi. Saka ndo zvouye kun'anga ikoko. Kune n'anga dzinorapa, kwete n'anga dzinoita zvezvipfura zvezvo. Zvoite n'anga dzingogona kukwadza chete, asi dzisingarapi, asi dzogona kungokwadza chete. Ndogona kutora kudepartment kwake ikoko, asiri n'anga uyo hatimuisi kuuroyi bo. In'anga nje. In'anga chaiyo chaiyo, hatingambomuisi kumuroyi, nekuti muroyi munhu ando umwe. Zvatakisapa, uroyi hunosiyana, uroyi unomwe.